Zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Lichona njani sanibonani. Good evening Zimbabwe. Welcome to the new month, July. On this day, we commemorate or remember Father Zimbabwe, the late Comrade Joshua Nkaboko Nyongolo Nkomo. May his soul rest in peace. We have references from this comrade. One of the most popular quotes from Comrade Joshua Nkomo was about the youths, was about young people. His words, and I quote, "The country will never die. Young people will save it." And the words are still active up to now. So toda kutenda Baba Nkomo, siyakubonga umdala wethu uJoshua Nkomo. Toda kutenda nebasa guru ravakaita panyika, vakatisira the very popular message yekuti vechidiki, you need to unite and save your country. Saka takaritambira shoko iroro, tinoenda naro kumberi. Then toda kutenda tasangana pa Comrade Nyoka Yemabhunu channel. Comrade wenyu is fine. Zvekoti ma-updates takakupai. Tamirira zvigananda kuti zvibuditse comrade. Isisu takapa one message. Bring our comrade out. We don't know how or else it's game on. Saka wachaziya zvekuita uko hatichanyanyi kubata ikoko. Takavaudza buditsai comrade. Ndosaka makanzwa taakuti taakufokasa the revolution agenda. Then in a revolution, let's not major the minor. Let's focus on the game. Let's focus on the ball. Unity of purpose is key. Ndio inoita kuti tiwane ma results. The rest we explain later. Saka pamberi nekubatana. Then toda kutenda vari kuita ma contributions ku revolution. Tichita follow up tinzwa kuti aiwa kuZimbabwe wana kumira. Even kuSouth Africa vari kuita basa rema contributions to the revolution. Mari yatiri kukwereta ndanzwa kuti tatodarika almost half. Maybe zvimwe panopera zuva remangwana tinenge clear zvikwereti. Asi by end of day mangwana tichakuudzai kuti mari yatakakwereta taida kuitei pabasa rerevolution. On Comrade Nyoka Yemabhunu takakutaurirai kuti he assigned his lawyers for the 15th and onwards. So izvo apari clear ipapo. They have messages dzavakapiwa ma-lawyers iwayo. They understand their messages. Hatisati takuda kusangana navo pari zvino. Nguva tinayo. Tichazosangana navo, I know, takuwapa ma-tools ebasa kuitira kuti vakwanise kusunungura comrade wedu. Saka tokutendai mese nekubatsira kwamaita kusvika patasvika. Tinoti pamberi nemi. Then today 8:30 we are going to have an address from Comrade Blessed Bombshell Geza, one of the revolutionary commanders. I'm sure we are all aware kuti he is here to save the people of Zimbabwe. How? We don't know.
will wait to hear the address. So just because of that, we are not going to address each other further. We must understand our role. We send a clear message. Takaparidza makore akawanda, mazuva akawanda. Those who need an address or the background, the speech of yesterday is the main speech of today. So ngatirarei zvakanaka, toenderera mberi nezvatiri kuita muchikungundengu. What we need to consider ndezvekuti vari kuitei kapo madhimoni ari kutama. We know they are arresting our people. We are still counting on casualties. Ma-securities ese ma-provinces ma-district takavapa message kuti any misbehavior in your area, just note the date and action yaitika. Tichazoita account for that. Toziva kuti chii chakaitika munzvimbo yani, who was the station commander paarea ipapo, ndiani ailida department yakati. Then hakuna mhosva isingarowi. Whatever wrong which you can do today, karma is going to find you, and we are not playing on that. Let's wait for 8:30 for Comrade Geza in the name of the revolution. Pamberi ne revolution, pamberi ne unit of purpose, pamberi ne ma-commanders ese, pamberi nevanhu vese vari kucontributa nekuparidza vhangeri rerevolution. Tinotenda.